Tinokumbirawo Lois Gazimbi. Lois Gazimbi tokumbira musimudziro kwenye rudyi. Zvandichataura pamberi pedare. Ichokwadi. Mwari ngavandibatsire. Tinotenda. Lois Gazimbi wamiswa pamberi pedare raMambo Nyandoro. Wauri kumisidzana naye ndiMambo Nyandoro, muridzi wevhu ramakatyora kodzero, mukapiwa pekugara, mukazopatengesa, iwo mutemo uchiti vatengeswe. Saka tinokumbira kuti mimutipiro nyanyu zvizere zvinokubatsiridzai munyaya iyi. Musaone zvamunosiya kana kutapudza. Tatenda. Taurai zvenyu. Ndakatengesa handisi kuramba, asi kuti ndakatengesa pane dzimba dzandakavaka, ndanda kudzokera kuvillage. Saka ndakaona kuti ndingosiya pasina munhu anogara zviite. Kuvillage pandanda kudzokera padungu, pari pamusha pemurume wangu. Murume wangu akashaya, chibva ndabva paibva pasara pachigara naba mudiki. Ana baba ndiri pavakadzokera kumusha vakati maiguru dzokai mugare kuno. Ndo pandakabva ndatengesa kuya kwandaigara chibva ndadzokera kuvillage. Asi munotendana zvenyu kuti makatyora mutemo? Ndiri kuzvitenda. Asi ndimi bega kumba kwenyu, hamuna vana? Ndine mwana 1. Ko hama dzemurume? Hama dzemurume dziri kwaMutare. Zvino nhasi masungwa muchaita sei? Muri kubva muri makatengesa. Ende mutemo unoramba kuti havatengeswe. Pane dzimba dzandakavaka. Tati, mutemo unoti havatengeswe. Makadii kungotakura dzimba dzenyu makabvisa ipapo? Panguva ipo pasina ngati. Dare musapedzera nguva, munhu abvuma kuti akatengesa angoda kamutongo. Akatengesa munhu. Akatengeserwa chari kupi? Akatengeserwa chari mere muno. Uyapo. Pakakura sei amai? Shamwari, wakatengeserwa pakakura sei? Pandakatengeserwa tungoti 2 hectare, but ingoti 2 hectare. Ko ime mai mukunyemera. Vapiri. Panogona nditindese yangu, but manzwira ndakaita pandakangonzi apiri vanokwanisa kubatsira pamugari we6. Ndimi vai vecheya kaini. Vai vecheya ndiani? Simukai heni. Dzakatuwa vana ava ma100/40 vakanga vachibva pavana vakadzimba chete 300/40 kuti kuzvitoita vakutaura kusasa. Shamwari, wakatengeserwa nani? Unonzani? Unonzi Alec Gadanga. Ani? Alec Gadanga. Panhu paugere hapasi pako inzvimbo yeestate haitengeswe. Ndizvo? Makatengeserwa mari? Amai? Mamuchazai mari yamakapirwa? Imi musaite mafaniso. Handisi kuti ndiri kuita mafaniso. Makamutengesera mari? Shamwari, wakabhadhara mari? Ndakabhadhara $800. Gore ripi ro? 2020. Panhu paugere ndi paMambo Nyandoro. Wazvinzwa? Saka enda unobva ipapo. Zvakakutengesera mozopedzerana.
iwe ndorobvapo tinozoti uchabvapo rini. Mama wangu kumtengesera papa ne. Amai nyarara ita totonga kare. Ine motakura dzimba dzenyu munoisa kumwe. Ine motakura dzimba yenyu. Saka toregedza here kuti hanzi noti pane dzimba. Ndodza ndaito mutengesera. Endai munotakura dzimba dzenyu. Muise pamuri kugara. Mutemo weresettlement unoti izvo kana imi mamusati stand munongosiya yakadaro yosarenderwa kana kuna sabu kuti achiziva zvaichaita nezvipo ivo handiti izvozvo. Kana paine vana vasina nzvimbo wechigara apa dzimba dzamakavaka dzakakura zvakaii papa nekicheni negaseka. Kicheni iraundi yakaita 800 negaseka. Ipaisa buchera. Sabe kunzvimbo yamai avakatengesa yamakumako tasvika komusi wechina topedza nyaya yenyu tasvika iko nekuti zvinenge kana iri nzvimbo yapamunhu inoenda mumaoko masabu saka tisvika topedza nyaya yenyamai nemusi wechina. Ndanchikumbirawo mama nechina pamundogona kunge ndisipo nechina chakamire itai kuti uya abve panzvimbo ndo nzvimbo ndedu ichamwari paugere apo pasi pamai apo handika zvichina kana chiiwenda ibva ipapo. Ndachikumbirawo pamusoro ndachikumbirawo kuti ini ndanga ndisingazvizive kuti hachibvumirwe. So patakatengeserana ndakabva bwezi zvese zvataita tainyora pasi kubva terera inonzi chii receiving challenge charge yacho mutare yekutenga zvinhu zvapiwa inonzi receiving unotochadywa kuti nemhosva yatoda mbudzi yedu kwauri kubva ndavaka terera une mhaka yekutenga zvinhu zvabiwa inonzi receiving stolen property. Wazvinzwa? Totoda mbudzi yedu kwauri futi iwewe totokuchaja kuno. Saka zvakawanda saka iwewe toda kuziva kuti tiri kukupa mwedzi 3 kubve ipapo. I think nyaya yapera sabu tambusira iwo pari aiwa munzwa simkai ipapo simkai ipapo